Vice President Kembo Mohadi vakati aiwa inini zvema functions andinazera nazvo, vakapa stern warning kune vanhu vakati aiwa zvinhu zvamunazera nazvo ngatingoshandai nezviripo, mukada kupinda mune mafunctions munotsvakira zvinhu zvamusingazivi. Sana pina mashoko atoona kuti Kembo Mohadi anotora aside achiuya achitaura pamusoro pesuccession dispute iri kuitika kana kukweshana kuri kuita kana infighting iri kuita muthe regime. Don't forget subscribe or like or turn on the bell icon. Tipinda panapa muthe Herald vanobuda nyora vachiti Zimbabweans should embrace President Mnangagwa nyika inovakwa nevene Mandra. It invests in their communities if the country is to transform into an upper middle income society by 2030, Vice President Kembo Mohadi said yesterday. He paid homage to President Mnangagwa for conceiving the nyika inovakwa nevene vayo philosophy, which he said was a source of motivation and inspiration for Zimbabweans to pursue socio-economic development. In a speech read on his behalf by Minister of State, Masvingo Provincial Affairs and Devolution Ezra Chadzamira at the commissioning of ED Mnangagwa's clinic in Shokoni, communal lands in Chivi, Central VP Mohadi said Zimbabwe was witnessing rapid socio-economic transformation as its citizens had embraced President Mnangagwa's call to build the nation brick by brick and stone upon stone. Doma shikatona kuti aiwa anoyatogwa pana Kembo Mohadi achiti aiwa vanhu vanofana kuembresa that Mandra yatiri kuona kuti iri kukonzeresa kurwa kana bongozozo kana mafights atiri kuona ari kuitika ari kubuda pachena achiexposewa. Tiri kuona kuti kwese vanhu vangoziva kuti ndo nhau iri kutsviridza. Kuridza mafungiro enyu munoti kudii pamusoro pemashoko ari kuuya achiendosa aiwa mutungamiri wenyika kuti aiwa ngaaramba aripo achivaka nyika brick by brick stone upon stone kusvika 2030. Pinda comment section medu mudze mafungiro enyu, subscribe or like.